Madhumbe the domestic worker wangova tongombeya kuBritain ikoko mushure mekuwana mwana. Iko zvino hatisina pekugara pakati tsvikiti. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. We have lost count on how many times she has tried. Izvezvi adzokera kwamai Mazoe. Ko munhu unenge woenda seiko kuBritain une mimba, zvinhu zvisina kunyatsomira zvakanaka. Okay, so sisketi vativo vedu komai Miki chiiko nai asi havana pekugara here or vakapiwa COS risina mahours cause she will sink in postnatal depression. Kovadii kungomurongera switch behind the cameras. Chenjerai kuzotorerwa mwana. Ashem, I feel bad. Udzai vanhu chokwadi vasati vatenga maCOS aya. Unogona kupinda muUK wokwangwa kuno kunongoti kunetsa panoti child minding apa kwedu kuri nani unoruka wakabereka zvino kukee achadiko. Sorry hako mai Miki, toifambira here nyaya yacho. So mai Miki vakaenda kuUK. It's been a long time now. Apa vakaenda mimba ichiri diki. Iko zvino mimba yatosvika pakuzvarwa mwana atokura. Saka vari kuedza kurongerwa swichi. Vakatombobva vakamboenda kune imwe imba vakati tasvika tagara zvakanaka. In no time vadzoka zvakare kwamai Mazoe. Amenoti kake chingani vachienda vachidzoka zvinhu zvacho zviri kuramba. But problem iripo ndeyekuti in as much as she's struggling and all, hapana need yekuti vaiite content nekuti vasikana vari kugara vari pamakamera vachiratidza zviri kuitika uku munhu ane mwana mudiki. So kuUK uko mwana anogona kungotorwa ndo zviri kutaurwa kapanapa. Isu hatisatamboenda zvekunyika uku sitoziva kuti unogona kutongonopema chero parobhoti kane mwana imikani zvinhu zvacho. Okay, so mudzimai waMoboys munetsi atoti vedu mai Mazoe tinotenda nerubatsiro rwavo, asi truth is it's mainly for clout. Kana makandivenga henyu mother mama mai Mazoe, asi chokwadi ndicho. Help yenyu ini bodo ndosva ndarega zvangu. Ko zvese wai zvichiisiwa palive. Imagine uchangobva kuzvara une mapedzi uri kujuja ropa munhu ari busy nekalive. Would she have liked it when she gave birth kuti vanhu vauye kuzoungana vari palive? You could just see how my Dumbe was so uncomfortable. Aisatomboda all that. Same Nanezuru. She was there, but there was no need for life. So much can be done behind the scenes. But not with my Mazoe, the cloud chaser. I feel so sorry for my Miki. I hope she will find a way out of this mess. At the moment, she has no choice. Kutongoita put up with my Mazoe's craziness till she is on her feet. So ndozvo kutagwa nemudzimai waMoboys izvi. Akati anyway, zvese zvoiswa palive chero achangopedza kuzvara paya mai Mazoe vakaita live. Zvinhu zvacho. Okay, umwe ndo ari kuti I think ndo vakamuitira COS risina mahours. Now she's trying to do damage control. Ndo zvandokudirai mai Munetsi, munotaura chokwadi. It's too much money. Why can't she help pasina camera? True, ine hangu zvekuitiswa nekuti ndiri pamawaneboard. Munhu kubatsira unobatsirwa uri Z. Kuda kuonererwa kwamai Orosi nekuda kusekerera madhumbe manje hatizoseki yedu. Tinoona unhu hwavo hwakaipa zvachose. Ndozvakaitika pana Miki paya. Pana sisi Miki vakasvika kuya vakanzi vaite zvimaskiti voita nezvimadhirama. Miki kubva zvakangoya murume wake nemwana wake akabva aenda different city akagara ikoko akumainda business rake. Ndopaunoona kuti munhu anenge asingatodiwo wedu wekuembaraswa. Patuchazodii? Madhumbe akapedzisira aita live akati wedu zvinhu zvichaita hazvo, iko zvino ndichambokurisa mwana. Ndaedza kutsvaga switch but zvaramba. Saka izvozvo ndadzoka kumama mai Mazoe ndovatenda nekundichengeta. Akati ndavesa naLulu Edwards ava kuti vari kuita zvakanaka nekuramba vachimuseka nekuti anogonawo kuzowana tumari kuFacebook. Actually this month she only made $50. Apa kune manepis ari kudiwa. Guys, zvinhu zvacho dai vanhu magonawo kuonaona zviri kuitwa kumadhumbe page uko wedu awanawo zvimari because zvakaoma. Alright, vakaitirwa utsinya havo. Asi zvichanaka one day. Muchapupura nekuda kwababy. One day pane achamusumudza nenyaya yekuti anzwira tsitsi mwana iyeye. Pane musvino here
Mazepa aingoti akangotengerwa pijama potoitwa live, pakangodirwa girazi redhiringi potoitwa live. Saka kuri kunzi chero kuisland ikoko nai mamaketi zvamunongoita the same one, mamanya kuairport patogwa live. Alright, iyoyo toti image kodhiringi kopijama riyazve rechristmas ramambozopfeka. Saka timboseka asi island guys kunonaka. Inda kutogadzira mabhegi angu monditorawo vedu wei. Imagine ndichirova kanews aka ndiri kuisland ndichitaura terongo tinenge tichibranded. Zvangu zvinogona kuita. Okay, I just wish kuti whatever zviri kuitika zvaiitwa behind the camera. Mukadzi mukuru kuitwa discussion pasocial media zvinowedzera depression. Vamwe havazivi pekugumira unless if she's okay nazvo havo. I know it's not easy, it's a phase inodarika, but for now I think she deserves some privacy. Pane hobo vanhu vari muuk vari kutonetseka guys. Pamwe inyaya yekungoti maimiki chete ndo vari kuuya nazvo pasocial media. Situation yavo itori nani. Ndiri kushaya kuti makamera ndeeiko, ndeekutsvakisa masita here vanhu vachiisa magudhu mune mwoyo wakanaka. Inga zvinonzi right hand rukapa left ngaisaziva. Dai ndiri ini chero ndakaomerwa sei kamera ndaitovarambira. So aya ndo mashoko ari kubva kuvanhu vakawanda vari kuti veduwe dee machiregedza guys, because postpartum depression is not a joke. I hope she finds work as soon as possible. But childcare in UK is not a walk in the park. People will promise to help you with childcare, but they will let you down last minute. Achadzoka hake. Zvekunzi handidzoki izvo kusvika zvaita unosvikepo uchichengetwa apa une mucheche shemma 1 kapa yainge yaitomubvuma achitamba hake endimuridzo ari muone room make. So vamwe vari kuti ngaadzoke iye ataura zvakanaka pavhidhiyo akati vedu wei kuafrica handidzoke zvichaita chete ndicharamba ndichishingirira. Roxy munetsazoti aiwa vakoma vedu wei musambovhunduke kana chiri chokwadi kuti masarirwa ne2 weeks zviri kubuda kwatete midhuko. Itai application for a fee waiver. Inotora kanguva kuti ipindurwe, usually 5 to 6 months. Zvinozokupaiwo more time kutsvaga switch. This application ndeyekungoita buy more time uchiri legal chete. Musafe makaita mistake yekupfuura 60 days idzi zvachose. If you cannot do it yourself online, batai a local immigration lawyer kwamuri ikoko, kana kuti batai rumbi bvunza wabaya, she's an expert in this. Zvichanaka chete. Sorry ndatonyora pano handikwanisi kutaura nemi kuseri since ndine mweya weguhwa ndoguma ndakunyeya vanhu ikoko. So vari kunzi vasara ne60 days vari muuk, madays avo akupera, asi vari kupuwa advice yekuti vabate maimmigration lawyer vagone kubatsirwa. Pane kunzi udzosewe kuafrica guys, zvinhu zvakaoma zvachose. Kana watombosvika uko mapepa ngaagadzirwe, kavara changamu zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Tinozoswera vanhu vadzoka kunokapa uku murume ndewemuridzi guys, zvinofamba seiko zvinhu zvacho. So vanhu vari kuda kuenda kunyika dziri kure ngavagare vaita research dzavo, siwo yese rine mahours here. Ndichanoita sei, kana une mimba child minding yacho inonoitwa sei ikoko. Pane kungopusha kuti uende then wosvika unoita stuck munhu mukuru. Lulu yedu asakasvika pakuti wedu a40 year old wapedza ipapo woti wamitiswa ne40 years wotanga kutenderera wamanya kuuk wanochengetwa namai orosi, life yako yaitwa public display. Munorarama nevasikiti muri kuuk, zvinhu zvamaigona kuita muri kucape town. Do leave your comments on what you think about nyaya yamadhumbu.